Ndonzi pretty bovana. Chakaitika ndechekuti murume wangu pakabuda makuseni akabuda akaenda basa. Then inini kuma past 8 to 9 ndakamufonera kuti mumba musisina gasi. Ndobva it's okay ndakutobva basa ndikusvika mai manje. Pakasvika ndobva ndipa mari yekuti chienda unofilisa gasi nekutenga zvongo uchida kutenga nachida gasi namadomasi. Saka ndikaenda nofilisa gasi pandakazodzokera mumba iye anga atomuteleta kutorutsa. Pandamubvunza kuti chiko nejose zvanzi ndine mudumbu buda panze. Ndati aiwa kana uine mudumbu unorutsa here kana kuti unochaya zvikanzi aiwa buda chimondisiya. Saka ndakatraevhara dhoo angatobloka dhoo nemakumbo kozi anga adonha aita zvekurara kudeso. Pandatraevhara dhoo handaukwanisa. Pandashedzawo mai vepanext pedu ndo vakazondibatsira kumusumudza muteleti maanga ari vatamuisa passage. Then vatazotsvaga mota obva atakurwa kuenda kuEvercare ndokwakazoshaikira. Saka tingamuti nhau iyoyo hapana imwe nhau honda inga iripo kuti mukati pamunhu akazotumwa takadai? Hapana. Saka kuchipatara vakati chamura yakanga iri poison iyoyo. Yakatoonekwa kuti makanga mapiritsi anwiwa kana kuti mushonga? Ndakafungidzwa kuti ivo vakati hapana here mushonga wamuri kufungidzira uri kumba. Ndati mushonga wandiruziva uri kumba ndewemapete. Kozi iye panga chirutsa zvinhu zvakaita green lake. Mushonga wanga uri mumba wanga uri wemapete uri wepowder wanga uri wegreen. Ndo wandakatora ndikaendoonawo kozi vakanditi torai zvamuri kufungidzira ndo wandakavarakidza. Saka mhuri yange yakamira sei pana vananga? Ndiyeyo wekutanga asati azvava. Masimberani? Takasimberi makasimbawo. Mungotsanangurawo maramiro aitwawo mukomana uyu kusvika pano payavi nemamiriro azvakaita izvezvi. Ndotondera kuti panhau kuti pane mada rubatsiro kuti nhava yacho inofamba zvakanaka kusvika muchengetwa kwemunhu. Thaddeus Joseph Mangai anga ari mukomana akanyararisa aiteerera zvakadarikidza zvekuti chikuriro chake kana kuti ndinzwe kuti akamborwa nemumwe munhu kana kutukana nemunhu kana kukakavadzana chaiko. Ini samai waiti ukamurova waimurova kusvika wapedza akangomira achema haaite sei. Saka zvakaitika musi weFriday ndakafonerwa ndiri kubasa zvikanzi mama mukoma Joseph amwa poison. Ndikati chirudzii wanzwa nani akanga achitaura akanga iri hanzvadzi yake. Zvikanzi ndokwandiri kutomhanya kuenda kumba kwake kwaanga achiloja. Nobva ndati kana masvika ikoko takurai munhu aende kuparere nyatwa tinosangana ikoko. Nobva vati yehoi. Inini ndiri mukugadzira kuti ndiende kuparere nyatwa kuyi. Ndakabva ndazofona ndikati makupi ini ndakutobuda kuti tiende kuparere nyatwa ndinokuona ikoko fambai. Mwana uyu akabva andipindura akati hatina kuzoenda kuparere nyatwa taenda pane imwe medical center iri kuno kuDesert Extension. Nobva ndati wo abatsirwa here zvikanzi tanzi endai munotenga mushonga wokuti timupe anorutsa kana kubudisa. Nobva ndati alright. Ini ndakabva ndachizoenda kwandakaenda nobva ndabva ndazomhanya kuno ndandangoone vimbo yekuti semunhu anzi apinda muchipatara ari kubatsirwa. Saka nguva yandakazouya inini ndakabva ndaenda paclinic paakanga ari. Pandakasvika ndakaona paine pareception assistant. Ndikati ndiri amai vaThaddeus ndoda kuonawo Thaddeus. Zvikanzi Thaddeus tinaye pano. Ndikati ari sei? Kanzi aiwa ari nanake. Ndikati ndiroda kumuonawo. Zvikanzi hazviite. Ndikati nemhaka izvikanzi dokta vari kuuya.
Saka ini pavakangodaro ndakatoona kuti zvisisina kunyatsomira musha. Nobva vandirambidza. Ndikati aiwa ini ndini mai vaJoseph. Imuri kundirambidzire kuti ndipinde. Hanzi hatitenderwe. Ndikati aiwa. Nobva ndafamba ndichivhura madhozi ndichitsvaga mai vari. Handina kumuona. Dhoo remakanga ari ndakaribata rakaramba kuvhurika. Nobva ini ndadzoka. Saka ndichidzoka pareception, chiremba vakabva vangosvika. Chiremba havana kumbomirira kutaura nevari pareception, vakabva vapfuurira. Indakabva ndapinda mumashure machiremba. Ndichinosvika ndakawana Thaddeus akafukidzwa sheet zvese nemusoro. Ndakabva ndatongosiya kuti hapasisina munhu. Zvekuti tiri kuzama kufunga kuti kune vekubasa takabvunza kushamwari dzake, mudzimai wake ndiyeyu, hanzvadzi dzake vaaiswera navo, kuti pane zvaakambotaura here. Hapana. Foni yake takavhura, hakuna kana meseji iri kutaura nezvazvo. Asi chandakaona papakarara Thaddeus kudhuze nemusoro kuine marutsi akaita kunge greenish, nepamwe ainge akaita tuyelo aine mafuro. Marutsi aya ainhuhwa kuratidza kuti ane mushonga. Saka zvakangooma zvekuti chiremba akazoti endai mutore mushonga wamunawo kumba wamuri kufungidzira kuti kwakauya kabhokisi kakaine mushonga wemapete nemasvosve. Zvekuti chiremba ipapa akataura akati ufunga mushonga uyu ndiwo waano, asi anwa wakati wandei. Ndizvo zvakaitika. Saka takazongogarawo mubva tazongoendawo kupolisi, mubva zvanzi ipolice case, nekuti hatisi kuziva kuti chii chauraya munhu. But kupolisi takavatsanangudzira tikati panga pasina gakava even nemukadzi wake kana nani tisingaziye kubasa. But kubasa futi tiri kunzwa kuti hapana chakaitika. Saka indinoona kuti Thaddeus akatadza kusheya. Dai akasheya dzimwe nguva angadai ari mupenyu. Akashaya munhu waakasheya naye kuti inini ndofunga ndaita dambudziko rakadai. Saka chatakutongoona ndechekuti ndofunga akawana chakamurwadza, akatadza kusheya, akafunga kuti solution kuzviuraya. Singazivi paurongwa hwekuchengetwa kwake kana pane mamwe matambudziko amusangana nawo semhuri amunoona kuti pamwe pangavasati vangakwanisa kubatsira nhau yakatakurika zvakanaka. Saiko zvino hapana chati chafamba. Takamirira baba vake vatori munzira zvekuti tichifunga kuti vainavo vane vasvika kubva kumusha kwasadza kunjanja. Hapana chati chanyatsofamba, asi takamisa kupala. Wepala takamukumbira kuti tichengetere pachiitwawo zvinoitwawo nemapost mortem chichi. Hapana idu chatati tabhadhara ikoko, akangoti ndokuchengeterai then mukubhadhara mozotora bhodhi. Dambudziko ratinaro nderekuti hongu mungafambe muchitsvaga chaitika pamusha. Nekuvira kwezuva hatina anza yatinoburitsa, kuburikidza nekushaya dzidziso. Hongu dzidziso mungafambe nayo muchiisa pamaredhio, muchiisa pamaTV. Sezvakaita area iyo inei hatina maTV, hatina magetsi. Kana kunzwa kwangu redhio chaiko chaiko rinogona kuva dambudziko kuti ndizive kuti pane zvamuri kudzidzisa. Uyezve chatachitokumbira munharaunda ndechekuti inharaunda ichiri kutanga kudhivhelopa. Dai zvadzokera makara ataiziva kanzuru ichiriko, ichiri kanzuru, kuti mukange makanzura ariko taitine zvakawanda zvataiwana kumaklabhu zvataidzidza. Vanhu vazhinji vakanga vasingagoni kusvaira mudzimba umo, tatisingagoni kugeza kana kubika, asi kuburikidza nedepartment rainzi social welfare, social worker raibatsira raunganidza madzimai richiunganidza vana. Uyezve vana nguva yekuti vaite zvinhu zvepfungwa dzakaipa izvi zvaive zvishoma, nekuti inini mai ndikaenda kucommunity center ndikanodzidza zvandadzidza zvichaita kuti ndigone kugarisana nemhuri yangu. Ndokwanisa kutora mhuri yangu indoti chiendai kwasocial worker, kune maprograms ariko zvokuti aikipa vana busy nguva zhinji, zvokuti zvokufunga kuti inini ndichazodai zvazvo zvishoma. Uyezve mukatarisa nguva yecancel ichiri kushanda,
kaive kashoma kuti madrugs anyanye kufarara zvaaita izvezvizvi, aive mashoma kwakanga kusina. Vana vaiziva kuti Saturday kana ndisingaende kuchikoro ndiri kunoswera ndiri busy kupi kukanzuru, oswera achitamba bhora, vaine maactivities avaita nemagroups nezvavaidzidza vachitamba mabhora vachitrena zvakasiyana siyana. But kufa kwakazongoita department resocial warfare. Zvinhu zvese izvi zvaakusimuka, vana vakunyanya kugara mabridge vachinwa doro, vachirovana, vachipondana. Iyena zvokuti inini ndaikwanisa kuziva kuti mwana wangu kuburikidza nekanzo ndaiziva kuti mwana wangu ane dambudziko rakati. Ndaikwanisa kushare naye kana kutsvaga munhu anoshare naye kana iye mwana aive free kushare. But kuburikidza nezvako iye zvinezvi hakuna. Radio chaicha kuti ndiwane nguva yekuti ndinowana radio, kuti ndichawana nguva yekuti ndichanochajisa radio ndoswera ndichinzwa, handitowana ruzivo iroro. Saka chataa tichikumbira ndechekuti ngavadzosere zvakanga zviriko kudhara zvemaclubs zvaisanganisira nevana. 2, voita maawareness ekuti vanenge vachifamba. Kudhara vaifamba line by line vachiita maawareness. Tichiri kuroja sati tatomboma lane road kwaitwa maawareness anga akanyanyisa. Saka kuti maawareness iwayo dai agona kudzoserwa pakare, anokwanisa kumobilize vana, mayouth edu aya ndoanyanya kukanganisika, vange vana vakomana, vange vana vasikana. Havana chimwe chinhu chavachagona kufunga kana kuita, vakungofunga zvemadrugs. Naizvo zvakangotukana nemumwe akutofunga kuti solution kudi kuzviuraya, of which haisi solution. Inyaya yekuti vana havasisina mukana wokushiya kumakanzuro, aikwanisa kushiya nasocial worker chaichai. Zvokuti social worker akatodzidzwa kuti anokatarisa mwana atoyanzwa kuti apa pane dambudziko, pane need, obatsira mwana uyawo. Sati kuti izvozvo ngazvidzokere pakare. Nzvimbo dzemacreation centers idzi ngadzivhurwe dzive dzinobatsira vana, voswera vari busy vachitamba mabhora, voswera vachiita zvavanoita, mayouth achitrenawo zvavo. Zvakawanda zvaiitwa. Ndofunga izvo zvikadzokera ipapo zvinogona kutibatsira. Ende zvinoita zvakanaka, maawareness owanda anobatsirawo mayouth edu vachangopinda mudzimba. Zvinotibatsira zvakawanda. Even maorganization ngaapinde munharaunda, nekuti kuleka kwavari kuita kupinda munharaunda ndo kwatiri kuona chimatambudziko. Nezvi zvibage zvadaiso ndoma vakupinda vachigara nekuti havana zvekuita, havasi kuswera vari busy. Anoswera ari muzvibage akaona akabata chipepa bag chake, ari kubva kunotenga chingwa, ari kurovera munhu chipepa bag ichocho. Inhawe kuti havasi kuwana zvekuita zvakawanda. Kumasenders aigona kudzidziswa kana kuveza chaiko, even kutotrena zvemanesi aid, muchongoyo zvaitwa zvakawanda, madrama, mapoemu zvaitwa zvakawanda. Zvokuti mwana aitoziva kuti apa pane pundutso yangu, ende anyaziva ndikasangana nedambudziko ndokwanisa kushare. Akatadza kushare nenamai, aive open kushare nasocial worker. Saka izvo tiri kukurudzira kuti dai zvambodzokera pakare, Harare yadzokera pakare, zvaitibatsira. Ende madrugs maybe anogona kuita mashoma. Even iyo madrugs acho ngavaita awareness, nekuti mwana chaichai, mwana wograde 1, grade 2, grade 3 akuziva kuti drug rinobatsirei. Uyezve muno munharaunda matiri kurarama tiri, mwana ari kutofunga kuti secondary yangu ndikangoita grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5 kusvika ku7, kusvika ku7 chatoo chiguri, haana zvimwe zvaachafunga. Inyaya yekuti vari kushaya pekutambira vana. Masenders ngaavhurwe, vana vabatsirike, ndokufunga kwangu ini. Tsirawo ipapo nekuti matiregera kanzuro yatiregerera zvokuti totasira kuti munzvimbo nyowani dziri kuvhurwa idzodzo ngavaintroduce something zvinoita kuti vana vave busy. Sunday tongoziva kuti mwana aenda kuchechi, Saturday mwana ngaswera ari busy oenda kuchechi. Zviri nani kuti pfungwa dzacho dzinomurerukira, haazofunga pakuti kuzviuraya ndo solution, nekuti zvimwe zvacho haana wokutaurira, haana waona akasununguka kwari. But akanga ari mwana anoshiya nevamwe, achitamba nevamwe, paine zvimwe zvichiitika zvichimunakidza, anowana kushiya naye. Akaenda kumuchongo achasvikaona shamwari yake iri kumuchongo ikoko, achatosvikaona kushiya nekuti shamwari ndaita dambudziko rakati. Mukusangana dambudziko anonoudza mumwe munhu mukuru kuti abatsirai nhenga ari kutaura zvakati, because vekanza vane madzidzisiro avakanga vakaita kukwanisa kukomunicata nevanhu. Even kana kugarden chairo indakawina mazvinhu zvakawanda kuburikidza nekanzuro. Chiita maclubs akanyanya, ende ndoma takatochemberera zvokuti ichi chilogo ichi chenhingiriki chenyika ichi taichisoneswa ichochi, tichiwana mapresence chimidziyo ichizara mudzimba. But zvaitibatsira zvaitikipa busy zvokuti ndaiziva kuti ndikauya nehamba yangu mumba kana baba vanofara, ende kana bhatani rababa rikadona handinetseki, nekuti ndatozvidzidza kupi. Kana mwana akaita zvisiri izvo ndakutowana matauriro naye,
nekuti moziva kana munhu usina kuwana ruzivo, usina kudzidza kuti baba ndinopindura sei kana mwana ndomudzidzisa sei, unopindura zvese zvese zvosvika kuti murume anosvika pakunwa poison kana pakusvika kutiza omba. Asi kuburikidza nemasocial workers zvaitibatsira. Saka zvine zvodai zvadzokeredza panzvimbo zvaitibatsira mufungi. Dai Mwari vatiitirawo zvakanaka.